Brilliant waswera sei? Inini ndiripo. Ndoda kungotenda zvangu vana veZimbabwe nerutsigiro rwavainarwo. Chero zvichingorema vanongoramba vachingotsigira, havasi kupera mwoyo. Chandongoda ndechekuotaura ngoti vanhu ngatirambei takabatana. Vari kusarira uyai pane vamwe tibatane. Tisimbise revolution. Nezuro ndinokumbira kuti mundiregerere. Ndakaita pfungwa shoma. Munhu hauzogone zvese ka. Handina kunyatso calculate metsi dzangu zvakanaka mumusoro umu ndichiona vanhu vasina kubudikira zvandaifungidzira paZimbabwean Embassy Pretoria uko. Vanhu vakawanda ndizvozvo vanoshandira varungu. Vamwe vanhu vakawanda ndizvozvo vakaita havo munyama wekusazowana mapepa iwaya anonzi mapemita. Mapasipoti edu anenge aine zvaanenge ainazvo zvinenge zvisingaite kuti munhu uve safe uri pakati pevanhu vemutemo. Munogona kupedza demonstration ndizvozvo, mukazopedzesera maakuzotsomwa muchidzokera kumba nekuti mapurisa anenge akutaura kuti aiwa zvedemonstration zvapera. Taakuda kuziva manje kuti vanhu vese vatiri kuona vakamira sei zvino, nekuda kwekuti vamwe vanhu mapepa mamwe anenge aine zvaainazvo hazvizonyatse kuvasiya vari safe. Tinozodzoka takuva nematambudziko ekuti Comrade Nyoka Yemabhunu vari mukati, vana vese vofesa madeportations ari unnecessary. Saka ndinozviziva kuti zvaingorwadza, asi muine shungu dzekuti dai takanga tiripo. Ndizvo zvaiva vazhinji tinoshandira varungu. Vanenge vaine matauriro avanenge vachiita zvinhu. Inini ndakabva kurufu uku zvekuti kutaura chokwadi, mazuva acho ekuti ndigone kusununguka handidi kunyepera. Mazuva ekuti ndisununguka panga pasina, nekuti ndinenge ndakuita sekuti ndatovachenzira ka kuvarungu uku. Mangwana excuse me, vanotaura kuti munhu anenge akutotijairira, handiti muri kupaona. Saka ndinoda kuti nditokumbira ruregerero kunana comrade vese vanga variko. Ndoda kuti nditaure pano pamhepo panapa ndichiti vana veZimbabwe hamusirimi mega, makanga musipo maida kuvapo. Kana neni wacho ndakanga ndisipo, zvakatondirwadza ndichingotsvira mukati nekuti paitova nemafights. Ndakambozama kuda kutraya asi zvakaramba kuti ndiwanikwe ndiri panzvimbo. Asi chaingondinetsa chete ndechekungoti mukomana haufa, Comrade Nyoka Yemabhunu. Saka ndizvozvo vakadzoka makomrades ese vachitaura paNyoka Yemabhunu updates, vachitaura mumachannels kuti zvinhu zviri kufamba sei. Nanhasi vari kungotaura kuti zviri papi. Nyaya yaitika kukoti tainzwa. Hopefully kuti comrade wedu achadzoka, Comrade Nyoka Yemabhunu. It's a process chete, asi chimiro chazviri chiri kuratidza kuti minamato yenyu yese yamuri kunamata iri kudairwa pana Comrade Nyoka Yemabhunu apo. Vanenge vachasunungurwa zvakanaka, and vachasunungurwa vaine zita ravo rinenge riri protected. Hazvichafanana nezvazvakanga zviri kumashure. Saka vanenge vakunyatsoshanda nesu vaine masimba avo anenge achinyatsozikanwa zviri international, Comrade Nyoka Yemabhunu. Saka tinovatarisira upenyu hwakanaka, kuti vabude zvakanaka, vaine hutano, vadzoke panapa, vatangidze ndima yavo. Munongoriziva gamba redu kana raakutaura rinenge richitotaurira kupedza.
Saka takutovasuwa comrade nyoka yemabhunu, tiri kuvasuwa zvisingaite, takutovasuwa zvakanyanya. Asi zvisinei tinotenda mutemo weSouth Africa wakatibvumidza kuti tigone kumiririra ukatipawo nzeve. Nhasi takunyatsoona kuti kwatiri kuendawo kwakanaka nekuda kwekuti vakatipa nzeve, vakatiteerera zvataitaurawo kusaidhi redu venyoka yemabhunu revolutionary movement, kuti chii chiri kuitika pakati pemumwe wedu akanga abatwa nemathugs eZANU-PF. Saka ndinoda kuti nditende ndichiti ngatirambei takabatana, ndisingarambidze vaya vane maopinions avo, vanouya panapa vachitaura, vanenge vachitaura kuti comrade Geza vakatadza apa, vachivenga vakatadza apa, vachamisa vakatadza apa. Aiwa, uyai henyu nemaopinions enyu, iwayo anogona kubatsiridza kwavari ivo comrade Geza, comrade Chiwenga naivo comrade Nelson Chamisa, vese vanenge vachiona zvinenge zvichitaurwa nemi vana veZimbabwe, maonero enyu, kana paine maerrors avanenge vachifanira kuti vagadzirise, izvozvo zvinovapa kuti vagadzirise nguva ichiripo. Ipapo pamuri kutofanira kugara makataura kuti hatidi mutungamiriri anonzi zvakati, hatidi kuti tizenge tichishandidzana neava, vane zvavari kutogadzirisa ipapo. Asi zvinotaurwawo nenzira yakanaka, nzira yekuvakiridza, nzira inenge iine rudo, ndokuti zvionekere kuti hatisi kurwa. Nekuti tikataura zvinhu zvacho tichiita sekunge tiri kupomedzerana, tobva tazopedzisira taakuda kufadza vamwe vanhu, nekuti vanofanirwa kundinzwa ndichituka vaGeza Stereki, kana kuti vamwe vanhu vari kundiziva vanofanirwa kunzwa ndichituka Chamisa chaizvo chaizvo. Aiwa, iyi haizi nyaya yekufadza munhu, inyaya yekusunungurwa kwenyika. Inguva yekutoti munhu mumwe wako uya waunombokurudzirana naye, kana uine mamwe maonero awakuita zvinhu, unotataura kuti inini shamwari, maonero angu anenge achinja mazuva ano. Ndiri kuona sekuti tikaita zvinhu tichidai so zvinogona kubatsiridza kusevha nyika yedu, nekuti nyika iri kuenda, vakomana handidi kunyeperai. Ndindaitombotaura nezvenyaya yechimunhu Mutapa Holdings, wati chichi. Ndofunga vanhu vakatadza kunzwisa mafirst days andakatanga kubuda panapa ndichipopota ndichiti unozviti munhu Mutapa iwewe, uri kuzviti munhu Mutapa upi? Vanhu vakashaya kuti ko nyaya yemurume uyu iri kubva kupi, nekuti ndinenge ndichiziva zvimwe zvaakubuda. Ndatombonzwa mumwe achitotaura pana pasocial media akati nyaya yemunhu Mutapa Holdings isetapu irikuda kuzoitirwa kunzi nekufamba kwenguva. Uya murume ari kunzi ndiye akabata kidzi yemunhu Mutapa achazobviswa ipapo nenzira iri triki, nekuti vaMnangagwa havazi munhu wekutamba naye, akakusiya wakanaka, anogona kana kungofa. Kufamba kwenguva chaiko ichokwadi. Anga achitotaura murume uya achiti kufamba kwenguva vari kuda kuedza kuda kuita squeeze up zvisvike pastage yekutoti vaMnangagwa chaivo vanototenga kana kumanikidza umambo ihwohwo. Nyika ino iyi izopedzesera yaane royal family inenge ichinzi inotungamirira ichitonga. Ndosaka muchiona already royal family yamunogara muchinzwa iri paspotlight every time. Handinei nekuti ndizvitaure izvozvo. Yakatogara mumapositions, mamwe mapositions ari crucial, ari very important. Vari kuramba vachiiswa mumapositions ivo veroyal family yatinoziva isusu, inogara ichitaurwa, inozivikanwa. Mabasa iwayo ese ari kuitwa aMnangagwa nezvigananda zvavo. Saka ngatichenjererei kuti nyika inoenda takatarisa pamusana pekuti tiri kunonoka kubatana. Saka ndinoda kungopedzisa nchiti dai tanga tichigona tikapiwa signal
izvozvi torai danho rekudai so nakomanda wedu Comrade Bombshell Geza, tobva tangobatira pamwe chete vana veZimbabwe. Tinombotanga takanda madifferences kusaidi, tombobatira pamwe chete, tozonyatsobvunzana zvakanaka kuti asi iwewe handisi kukunzwisisa, asi tapedza kutoita action. Izvozvo zvinogona kutibatsira, nekuti vatiri kunetsana navo kana kuti vatiri kurwisana navo handidi kunyepera, havasi kumira, vari kutouya vari very serious, ende vari kuramba vachiadvance kuita zvinhu zvavo. Mukatarisa mademolitions, ndakambotara audio nezuro kana marumwe zuro apa, ari kuitwa ese kuevacuatwa kwevanhu vemisika nekudestroyiwa kwezvinhu zvemabhizinesis evanhu ekungwavha nawo, zviri kuramba zvichiwedzerwa nekuti ivo vanotori negoal yavainayo, nekuti havasi kutomboona zvatiri kuita izvi kunge tinogona kuzovakunda. That's why muchiona vari kuramba vachiita zvese zvavari kuita izvi. Izvo zvitagwire ari kunzi akavaka hospital, ari kuignora zvese zvaari kuunzwa mudhara vachitaura, vamwe vachienda neuko vachidemolisha nzvimbo dziri kutsvagira vanhu mari, vachitsvaga kuti vakwanise kuisa misika yavo yavanenge vachibhisisa vanhu mutero wemari dzavanenge vasingagone. Ndo nzira yacho yekutotora nyika iyoyo, zvekuti hapana munhu anenge akuita zvinhu zvake ari sufficient. Munhu wese kanhu kadiki-diki kaunoita, kana kazumbu kehuku kese uchakabvisira mutero, nekuti vachapinda mese. Izvozvo ndo zvinenge zvakureva kuti vanenge vaine control over anything chinenge chiri munyika chamunoita imimi. Unotongosirwa mudzimai wako nevana chete, ndo vanenge vari vako. Nhamba yemombe dzako, mbudzi dzako chaidzo nechimiro chemunda wako, zvinhu izvozvo zvichatoitwa reassessing. Vachaita reassessment yezvinhu zvese izvozvo, vachitarisa kuti munhu each an individual anofanirwa kunge aine upenyu hwakaita sei, huri pastatus yakadi, just to make sure kuti imimi hamumbofa makagaina strength yekuti munogonawo kuimprove mastandards eupenyu hwenyu, zvekusvikira pakuzovashungurudza nekuvanetsa sezvatiri kuita nhasi. Saka munofanirwa kuzviziva izvozvo vana veZimbabwe, kuti nyaya haisi yekuti Vageza vada pawa, vachamisa ari kuda chigaro, vachiwenga vari kunonoka kutiteerera vachiitawo action, sezvo ndiye munhu watiri kutarisira kuti achazogona kutibatsira neforce yekubvisa vaMunangagwa. Hadzisiridzo nyaya dzese, chinangwa ndechekuti vaMunangagwa vaende, ndo zviripo chete, handitika. Saka handirambidze futi vamwe vaya vari kuramba maleaders atiinawo, maprinciples ese erevolution nezvese zviri kutaurika vachizviramba-ramba apo. Hatikurambidzei, rambai, ndizvozvo ikodzero dzenyu dzekuti murambe, asi huyaiwo muine solution. Kana maona kuti Vageza havakodzere kuti tungamirira sakomanda, hunzai komanda wenyu timunzwe, tione kuti tinogonawo here kushandidzana naye. Ane nhoroondo ipiko, neruzivo rwupi, nenzira dzipi dzaari kuda kuti atitungamirire isusu kuti nyika yedu isunungurwe. Handitika. Saka tinoda kuti muuye navo pano muchitiudza, aiwa tauya navo vanonzi Comrade Ningi, vouya vobudikira sezvakaita Vageza, tosangana pasocial media apo, nekuti haisati yava nguva yekuti tisangane face to face nevanhu. Munhu anofanirwa kuzvichengetedza kwese kwaari ikoko, achiparticipate ari ikoko. Tinosvika kwese kwatinoda kuenda uko, handiti mapona. Saka comrade wenyu munovaunza pano, vanouya vanoti adressa kana muine munhu wamuri kuona ari better than Comrade Bombshell Geza, whoever wamuri kuona kunge ari better than our commander Comrade Bombshell Rinesi Geza, tinokumbira kuti muye naye pano amboita contest yake, kwete yekumoka mudhara wangu ipapo manjeka kubata magetsi. Chandinongoda ngoti angoita chete, anongouya ozotaura zvaari kuda kuti tigone kuita isusu mukusunungura nyika. Akangogona kuita izvozvo chete, hatina kana dambudziko naye, totora izvozvo toseenzesa nzira iyoyo, nekuti kana Vagezawo vada kuti nyika isunungurwe. Handiti, ndinokutendai zvangu hama dzangu, handina zvakawanda zvandoda kuti nditaure panapa. Izvo zvandataura ndizvo zvakatonaka, ndisati ndatanga kuenda off topic, nekuti ndine mafeelings akawandisa stereki.
kana ndichitaura nyaya dzakafanana naidzodzi. Saka ndinoda kuti ndilimite nguva yangu ndichiti muve nezuva rakanaka, maita basa.